Madoka chere mabuja tokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva ro12 mwedzi uno waGumiguru. Nyasi kwaitika makunahuna chaiwo manyongori aitika kwaMutare uko vanhu bato reZANU-PF wakabatana namapurisa wanga wari kurambidza waChamisa kuti wapinde maMutare. Zvatorwadza kutoti watozoita kutoridza dziri pfuti chaidzo kuridzira mwotika yanga yakaitakura waChamisa. Zvatorwadza izvi zvokutoti heno mabi yangu kuti zvichamira sei, ticharamba takaringa, asi tiri kufara hedu kutenda yawe kuti waChamisa waribe kukuwadziwa kana vanhu vangu WeNhau waribe kukuwadziwa. Mwotika yawo ndio yega yangoita buri raita kuisiwa nobara rapinda neipapo. Idi zvakatooma. Zvaitika kwaMutare nyasizvi zvabva zvaita kuti vanhu wasimbise pfungwa yavo yokuti wagotengere waChamisa mwotika yakadzivirira kupinda mabara. Mwotika inenge isingapinde mabara iyi vanhu vari kutoita katombo kanyai mudeme padandemutande kuti waunganidze mari yokuvatengera. Heno kana ikareka kugobatiwa anozimurapo kare kana ichinge yatengiwa. Ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvitekaira sei. Wabiti wari kusungisawo pokare mumwe mutongi wodare diki anonzi Wongai muchuchuti. Kwai Wongai muchuchuti akagobvumira kuti nyaya yawo iendesiwe mberi, asi iwo gweta rawo riripoba. Heno kuti vaimbozviitirei, saka Wabiti wada kuti abisiwe panyaya iyi. Heno tichaona kuti zvichakundika chere kudare guru ronyika kwawaendesa nyaya yawo. Nyasi hurumende iri kuramba ichienderera mberi nokusagona kwayo kumirira kuti zuva rokupedzisira romwedzi uno risvike, apo vanenge vari kutungamidzana kuenda kuCOP26 iri kuitirwa kuScotland. Kwai iri kubva zuva rokupedzisira romwedzi uno kusvikira zuva rechigumi romwedzi unouya. Idi wanenge wakaita utacha ikweyo, wakaita kungwara kuwanda chaiko, nokutoti wese wasuwa kumboenda mhiri kwemakungwa kwainodare remakurukota weZimbabwe mupfigwa uri kuramba uripo, undoripo iwoyu. Kwai vanhu vanofanira kuramba vakaringira nokuteedzera zvinenge zvichiterekerwa nevakuru vehurumende kuti wagoita. Asi wagoreketa iwo kuti vanhu vanopfuura mamirioni 3 watopuwa kamushonga kodziva mupengo kokutanda, zvichireva kuti vanhu vazhinji waanatwo. Ipapa wakaringira kuti vanhu vanenge wabayiwa wese wasvike pazvikamu 40 kubva muzana. Heno kana wakazvikunda izvi ticharamba hedu takaringa. Wamiriri wodare reparamende kureketa kuno kwai vazhinji wavo wagotopinziwa mundege yakaita kutsvakiwa inotakura iwo bedzi kuenda kumapopoma kuVictoria Falls. Izvozvi zviri kurwadza kuti kwai wari kuenda koreketa kuti kutekedzwa kwemari kwoitiwa sei. Idi mabi yangu, aiwa mari yenyika inoramba ichindopuhwa nomusana idi. Tiri kufara kuti dare rokwaAmerica rovamiriri dare reparamende ikweyo ragobvuma kuti Zimbabwe irambe ichipuwa mari yokutenga mushonga wechirwere choshuramatongo choHIV. Mushonga yagozikanwa nechirungu kuti ARV kwai iri kuramba ichiunziwa kuvanhu vanosvika milioni nozviuru 200. Tinoramba tichindozvitenda. Ipapa kwai vanhu mari ichaita mamirioni 213 omari yokwaAmerica. Toramba tichivarovera manja nokuita kwavo. Kambani yeEconet yagowadziwa nezviri kuitika kumagetsi ikagoreketa iyo kuti yaakutoenderera mberi nokutadza kuita zvisvinu munyaya yekuderedza kwayo mweya wakashata wainoendesa mumhepo. Heno mabi yangu kuti pane zvichachinja chere, asi tinoramba tichindoshuvira. Masangano anomirira varairidzi vanosenza kuhurumende agoreketa iwo kuti vana murairidzi ngavaende kuzvikoro nyangwe waribe kubayiwa kamushonga kodziva mupengo, zvibe nokuti hurumende iri kureketa kuti wareke kugoenda. Heno kana zvikatetekewa ticharamba takandoringa kuti vanenge vachiita sei.
chikero chomariyo hurumende ichiri kuramba ichindogwa kureketa kwaNyasi. Kwai Nyasi mari yekuAmerica inge iri kutengewa nomadhora anosvika 23 anomasendi masere. Idi zvakatoita kuoma. Ipapa kwai kuchapuwa mari inoita mamirioni 41 omari yekuAmerica kumakambani. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. WaMuseveni wagoti iwo wari kuda kuti wagowaka zambuko roparwizi runoenda kuDRC. Heno kana wakazvikunda, asi wari kuringira iwo kuti wakaita izvi kutengeserana kwavo noDRC kunoita nyore uye kunoingidzira. Ticharamba takaringa kana wakazvikona, asi zvinenge zvinhu zvisvino. Iyo Rwanda pabodzi noDRC kwai masoja avo aita kunetsana kuzambuko rokudzauro kwavo zvokutoti pariba kuziva kuti zvizvi runyatsoitika ikweyo. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiita sei. Tichagokunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Kuwisana kwemarudzi muCameroon kuramba kuchienderera mberi. Ipapa kwai wanotaura mutauro wechiFrench kwai wagoita zvokuti waite vanhu vanoita zvomanga masoja asi wasiri masoja ari pamutemo, wanenge wakapakata kuti watoite kuwisana nevanhu vanotaura chirungu. Idi mabi yangu kusaya nzero kwakadari kusvinuba, toramba tichishuvira kuti zvikasike zvapera izvi. Nigeria yaita vanosvika 30 wagwarashiwa pamusika wezvinhu zvinotengesiwa pasvondo nepasvondo kunzvimbo yoSokoto. Zviri kutorwadza izvi mabi angu. Toramba tichindoti mweya yewanhuwa irambe ichizorora murugare. Mukatikidzwa kaNyasi kwai Zinedine Zidane ndiye atoringira kuti agopinziwe kana Ole Gunnar Solskjaer akabuditsiwa kwaari kurairidza chikwata choManchester United. Idi zvinenge zviri kumukona izvi, asi tiri kutofara kutoti Ronaldo kwai ndiye aringa ari kutotungamira kuti Ole abuditsiwe papinde Zidane. Heno mabi yangu kuti anozvikona chire zvokuchinja kuti zvinhu zviite zviri nani. Asi takadaro zvedu tozorora pano kwaNyasi. Ndini wenyu MhanduweNhau.